mambo mtasa. Ndamira wambi pedaro ya mambo mtasa. Ile chokwadi. Nisa alichatana ni chokwadi. Ndikanya pachabatwa nemoto. Ndikanya pachabatwa nemoto. Mwarari batsiwa. Mwarari batsiwa. Kamsoi changa. Ndire kwa para idure. Ndawe wani muri kwa dure. Yese ndiye kwa dure sta paita kunesana kumbovu nenya idure makati pale. Kuti umba dzinotonga ndedzipi. Saka ndisinganyanyi kudzoka kumashure maningi ba. Mundodi yakatanga 2022 kufa kwakaita boni nanga alipo angalisambuka hizi final duri akasheka muna November. Baba asheka muna November tiri ngoti panhamu pa baba ipapo pakaitika nawo kuti wana baba daita kuti boni custom akasvika kunongedzera kuti dati wakomana mutumburu ndosvika dati wakomana timboona nemumbao aitina mumba wakasvika kutanga wachironga nyaya yebhuku kuti achasara nebhuku ndiani obva achati achasara nebhuku ndinowa achafanira kubata tichimirira kuti muchatigadzira. Saka wapinda mumba pakaita mubvunzo yakambobva kunesi wechidiki namwana mukoma ari apa waiti mazotora mukomana wanisei mudiki nokuti wana mukoma ari apa mwacho wahombe kune umwe mukoma akanga atorwa zvozingapinde mumba. Saka zvaitika seizvozvo baba akabudisa neanza kuti aiwa ishort period yaada kubata. Saka zvakaitika seizvozvo shuwa yochiti muna 2023 baba mulimi wana baba wedu mumba mawo anga achiripo anonzi Finai. Saka Finai akasvika kuti baba akazinga auya baba kasitona auya akati ndauya kuti wana tiunganai pera naye taenda ndebhuku nduti mwana wandakapa kuti afanira kubata waya ngaenderere nebasa uyu ngoti aiwa ndichiripo zvomba yebhuku ndibaba kare akesa akanga ari mboribhula yefina oti ndichiripo. Saka neyanetsa yakazviti takaenda kwashe Samanga ishe tasvika kwashe duri akazinge pana baba asina mukoma asina kwasa kuya baba ngari pamwe side mwana nenyaya kuti wanombodedzera kuti mubhandinipo asi akakurira mushama duri pamakore pakuberekwa muhombe kuna baba custom. Saka alipo panyaya yedare tu wanhu vanotsvaga kuti umba yebhuku chaichari ndeipi. Iye mukoma akasvika kunongedzera kuti umba yebhuku ndeyaJeromia ndiye uyo kuti arafinai ndiye anofanira kunge achitotonga bhuku. Saka shuwa ipapo vanhu vese vakazi afana nenharo nazvino. Saka zvakazosara zvacho zvakutaurika kuti anongedzera igomba rina mwana igomba. Saka akwanisa kutirongera zvekuita musha medu. Shuwa maso wakafamba tasvika kwachangamire kwaishe Samanga. Right. Unzai mutunzo yangu zvinhu zvangu zvingodika kwachangamire. Tikaendesa $100 yababa uyu yemutete mbudzi yedu paupedza kuti jongwe zvese takaendesa. Saka tachiendesa pakaita nyaya yekuzi tipe maminesi ezvakaitika zuva ramakasarudza sabhuku. Shuwa maminesi takaenda nawo. Saka maminesi taenda nawo anga asina kusainwa nanaduri wese. Saka munoti aiwa wana aduri ndime ere makasarudza Finai wana wese ngoti tisi takamusarudza. Kazi right toti Finai ani ndo zvamakabvumirana. Saka mese zvemasaini tiri kwachangamire kwanyanya kuenda kwaChekufu. Saka tiri kwakaya kwashe masamba vanhu vakabva vasaina wese ririfi racho ndinaro randauya naro rakasainwa nenaduri wese. Saka vanaduri vasaina kuti vatendera kuti Finai ndiye ari kupinda. Changamira vachiti vanaduri zvinochienda mugadzire family tree inopinda nokuti baba takazinge tasvika kuiverenga family tree yanga yataura nababa kuti dzimba dedu dzakamira dzakadai. Vanochiti vana baba vakachipokana naye kazi haisiri iyona. Kanzi right. Changamira vachiti right.
chidzoka imuronge family tree. Mwana baba wakabudisa masoko kuti chingamiro chodzoka pana pa after 2 weeks. Apa angari April na 2025. Takasvika kusimuka pachangamiro. Baba akabva atanga kundorwarawo mwiri yake yakazva kuita mushi. Baba tinaye mumusha, baba azosvika kubuda kuenda kwaanaye. Saka tiri pachangamiro pakapambuta hunde kuti ari kutonga ndiani. Inini ndandiri secretary mazuvacho. Kazi pala iwe chisayo chifana kubata basa uchifana kuti makoni kuchinga pesa. Saka ndakatanga kubata. Saka na baba akatanga uchiti uyazotora mabasa ese kuti wabva kuti ndiwo secretary ndiwo sabu. Saka ndakamira ndichingopusha ndakadaro. Saka ndachisvitsa kwasana kwaishe samanga. Vakasvitsa ndaita tosungiswa zino. Watora mabasa ese. Saka ishe yakasvika kudati reti nyanya ine siba nadu. Nyanya idapera muri panapa makatogara panapa. Foni yesabu. Asho vakabva kufonera baba pane mukomana akabva kufonerawo. Kanzi handisashandisa foni yangu bwana naishe. Right, foni yafonwa. Isha vatambira foni. Chipupu iwe. Changamire muri sei? Baba arondopindura ari kwaari. Right, zvawakabuda kuenda koyo wakasiyani arifana kubata. Kanzi ndakasiya Farai. Kanzi mazvizwa here. Dzokororai hama dzako dziri kuzwa. Nakasiyani kanzi ndakasiya Farai. Kanzi right, pana nezvekutaura kanzi angasina kutaurira ba mukoma chichi zvatopera kadai. Zvikanzi right, chenda mugadzire family tree. Saka na baba vabudisa masoko kuti ishe tiri kumbira kuti tidzoke after 2 weeks. Saka yanga iri April vakagadzira October 27 October ndo pakabva kuti baba vatisiya. Baba vatisiya tikati ona nyaya yasvika kupera. Vana baba vakubva pana ishe vakati ishe tina tete maine vasamanga tete wedu vakarwa kwasamanga unozive ndiye anozwa history kufura ini ngozi baba akabvunza tiripo baba custom ungoti inini handina chaninozwa history asi history ina tete. Saka zvamuti tete ari kuHarare imimi vakomana ndida kutumai kuHarare baba kadai chatuma vakomana kuti vachaenda kuHarare kuna baba kuna wedu baba uyu 39 wachienda kuronga family tree vari pamwe chete. Saka zvinhu zvazvinowasadhiswa baba akasvika pakufa. Baba afa tachisara tatega takawiga baba vana baba vanokwanisa kusvika panhamo yababa right ameto vakabatikanawo nini tikasvika kuwa hembe dzababa hapana wakasvika. Saka zvachiitika saizvozvo baba yakazanga kutenga kufamba nepasi kwauzwa takatanga kuzwa mahunahuna asi vanaduri vakapedza kugadzira family tree. Kati family tree yapedza kugadzirwa nanaduri iyi yagadzirwa nokuti baba vedu nhasi afa. Ipopo takaita mwedzi inopfuura 6 wakuchiti family tree yaita. Family tree yacho kuzotizwa kudoti yaita yanga ya December 26 December. Baba akaisa audio pa WhatsApp. Akati duri yose perani kumusha ndaramba wasara toda kugadzira chinhu chinonzi family tree. Saka tasvika chinonzi family tree chocho ndo pada kutanga kugadzirwa musha. Shwa takaisa masoko kune anga ari kuHarare vamwe vangu vazvionawo pa WhatsApp. Saka vanhu vakasvika kuuya avana mukoma vanokwanisa kuuya isi takasvika uchisvika panzvimbo right tauya pane patinoita meeting yedu panonzi pamushayi tasvika paya right imi vana baba taurai tizi vangotanga kuti right toti tiwerenge zviri panapa family tree yatagadzira panapa ndiyo inonzi final yekuti asipo apa toda kutokwerengerai zviripo tikati pakanaka. Saka pakatanga kubudiswa muromo kuzi budisai family tree yamakabudisa kwasamanga ino. Saka patakabudisa kwasamanga wakati pepa iri endesa kutoilet. Masoko akabudiswa nemukomangu aripo John Hainde ameta akaenda kupa asi ari panapa wakabudisa masoko kuti icho endesa kutoilet. Ndikati saka zuva endesa kutoilet sisi wazenga wakuida iyo family tree. Ndikati pepa ndakaendesa kutoilet. Wakaendesa kutoilet isi pepa ndakakoshwa ndani. Ndikati handii makandiendesa kutoilet. Shuwa pepa ndakaendesa kutoilet. Saka wana baba wakazoenda mberi kuti aiwa ndikati ini choerenga irenyu ramunani. Saka ndichidzoka mashure taenda kwaishe Samanga. Pane wakazobudiswa masoko kuti ishe tauya panapa isusu tinongozwa history wana baba vedu vaitotaura kuti kune dzimba dzinogara ushe
kunoko kune maradzika, kune chitsungi. Ishe wakati vanasoko ndo zviripo chaizvo, tiri anasamanga kunoko tese, asi kune dzimba dzinogara nedzingagara. Saka kana kumusha kwenyuwo zviriyo kumba kwenyiko, tikati regai tiende kukumba. Saka ndio mafambiro akazvichita nyaya yazvichisvika kuti right iwe yasanganisa mkombita yakuremera. Saka hondo yedu chayamba ita kuti kuya kwatachiita inhau yefamily tree ida kutaura kuti dzimba dzinotonga nedzipi, kuti pepa rangu randinaro panapa family tree iri panapa, ivo vana baba vakavhura tiri kwaichirasana kwakataura ziraiti chinhu chamuda muda kugadzira pepa rine haripindi misha yese asi topinda dzimba dzakatanga kusvika musvike pamuri nhasi. Vaichiti imimi werenga savana baba vakavhura documentary yanga ine 3 pages vachaverengwa. Saka ipapo ndakangoti wamukana kuti nayo ndino foni yangu kwakurikuta. Saka pana zvinoda kuda kutsvaga kuti ndione kuti pepa rako riripi, handizazokwanisa kuriona asi risikuoneka chachiri documentary chachine mapeji matatu. Chakabva chaverengwa kuti kwakune imba yebhuku iyani chichi. Tikati aiwa vana patakabasiwa naishe vakati kuti endai kumba, kana masvika kumba muchatsvagawo, kana muchiziva kuti hamukwanisi kuzvipedza pamuri mega imona dwe, endai motsvagawo vakurisa pamunogona kuziva history yenyu mumusha. Saka isu tachienda takati tambosvika tambotsvaga yekuti tidi vanotibatsira kuti vauye vana baba vasvika hwavadzinga tichiremeswa 26 years kuti hamukwanisi kana. Saka ndio nyaya yedu ndichazokubatsira vamwe nevamwe wandauya navo yatinooneka nenababa kumusha, inyaya yedzimba dzinotonga kuti imba inotonga ndiri nebhuku ndima yamakatipa kuti iwe chikukurire basa rako rawandiitira chiremba iwe batani papa ndo nyaya yaundochanganyira nazvita. Alright, it's okay. Yeah. That's not good. That's why I need to imagine who's you. They probably don't feel more problems at the time. Because Shiripo Papu, she's not family tree. She's not like a cheated woman. It's not. Asi family tree inogadzirwa futi nemhuri, haigadzirwi naDDC bakanamba, inogadzirwa nemhuri, meaning kuti family tree inokwanisa kuchinjwa when the family feels kuti it's necessary to change, kana kuti inokwanisa kuramba yakanaka. Kana yachinjwa the family has to decide kuti titachinja padare rataita musi wakati, kuti atakanganwa ndiye anofanira kunge aripo asi anga asipo. Then katotora nenyaya dzesuccession, pane chinonzi succession model yekuti nyika munochinjana usabhuweni munoteedzera tsika nzima. Iyi house to house here inova collateral system of succession. Kana kuti kana isi house to house iyafa yabara here vagatusana, baba akafa akutuka na mwana wake, mwana iyeyo akafa mwana wake ndaruka, ndiye yafa yabara. But kwa mtasa mnogo yafa yabara yafa yabara inondo matebuko matebereve chipinge chimani kwa mtasa kune collateral yekuti unobva mama mkoma yopinda mwana mwingine yopinda mama huyu yopinda mama huyu anzo ndo chekutanga succession team. Then chechipiri hapakwanisi kuita mafamily tree 2 or 3 anomirira mhuri wani. Iyo that's the first sign yekuti mhuri hamuna kuita sei, hamuna kuira. The moment panokuita mafamily tree mairi matatu ndio first sign yekuti vanhu hapana kuita sei.
That's why uchizwa munoatasha chii pamunoproducer family tree munofanira kuarika maminutes emeeting yakaitwa nemhuri pawakagara wachidecida kuti akupinda ndeuyu based on handizvo. Saka chipanapa ino wanaduri ndimi kamuita basa rekutswanyira mishonga yemusana, ndo basa renyu ramakapiwa namutasa rekutswanyira mambo mishonga yemusana. Ndosaka makazi duri ranga rine kutswa mushonga mambo akati ndenge ndakuita wiki mbichano duri ndo ranga basa rako rokutsvaga umhanya uchitsvaga uchitsva chimwe hangu ndoita rai, asi basa renyu hamuchaitiba. Ndosaka maakukana kudai dai mamutoita basa renyu kuti mambo atopiwa mushonga yemusana unai mutukana pa kana izvi because hamuchazivi basa makanganwa basa. Ndosaka maakukana makukonzentira neukana pane kurapa mambo. Handizvo. Then kana totora nenyaya yefamily tree, family tree ine painotangira kokuya painoperera. Hapana family tree isina origin, hakuna. Hapana zve family tree isingarakidzi kuti taapa. Wana family tree yenyu isingarakidzi kuti taapa kana kuti takabvepi, garai futi pasi because haisi family tree, haishandi chinhu. Izvozvi ndingakubvunzai, handingamati mafamily tree atova imani pafamily tree ka bambo Castle, ndiani Castle? Ndipeiwo family tree. Akamuona zvamuto zvawo panotangira family tree kuti rwani inoita mafamily tree mangani 2 akasiyana asingatauri zvakadii zvakafanana. Ndio panotangidza kurakidza the first sign yeconfusion. And inouya paconfusion is because pamwe pacho hamusi kutomboziva history yenyu kana panawo vamwe vanoziva nevasikazivi, kana kuti muri kuitangira history pawrong level. Ndo zvakanotaura wananduri pana vamwe vari kuona ndizvo vamwe vari kubhetania, vamwe vari kwamandeya, asi muri chii? So what does it mean? It means kuti kana munogadzira family tree, all those families should be included because they are part of Mbongolo. Unless munotaura kuti wari kwamandeya wane bhuku enderana nori kwamandeya, kune bhuku enderana nori kubhetania, kune bhuku ranori here kuhodzo, meaning kuti bhuku ichi iwani, asi iwanidzo yebhuku wari kugara mativi mana yakadii zvakasiyana, wamaruko. So kana magadzira family tree musatsiye munhu ari kuhodzo nenyaya yekuti bhuku riri kubhetania. Kana nguva yake yasvika akati ndakudzoka, ari entitled kungati sapo nguva yake yasvika wobva ati ndaakuuya
munomudii wezi pamutemo aripo pafamily tree. Munhu haabviswi ba nekwano nekuti anogara mwakati. Munhu anobviswa nenyaya yekuti wati handichakuriri ndaakachama, kana kuti mine mhuri yangu ndatama taakuno zvokusabvuka chadii achama. Mukatarisa umambo ekaundaza munhu akaita mambo achinotorwa ari kupi kwanyamukwanana, munhu achinotorwa ari kupi munhu achinotorwa ari kupi kunyanga, kuti ave kuita mambo ani nekuti nguva yake yanga yadii iye wega ndiye anorapa kana nguva yake yadii yakwana. Iye kuti kwete handidii handichazvikuriri mukombo wacho ngaudii asi mamupa chii kana vanhu. Ndikatarisa mafamily two ari vanhu ndikuona kuti yes anotangira pamwe chete pamatura, asi pana matura kubva pana matura zvinhu zvese zvasiyana. Imwe family tree inoti yakabva pana matura ikaenda pana manjese. Manjese pasi pamanjese ndo pazouya bvukwi, dzongera chimwenje, gozo, chipupuri najinga, pumbu. Iyi iri kuti after matura papaina manjese namunangatwa nashereri namusindizvo naBethlehem. Ndobva yaenda kuti iyi pasi pabvukwi ndo pana nyanzero, musindizvo, chitsuni, chifungo naJoe munangatwa uri andabvukwi. Andadzongera chimwenje ndo pana Jongwe, Sauro, Dzingai, Weston, Justin, Makana, Tamuka, Neva, Tima, John. Andagonzo chipupuri ndo pana Diki, Samai, Urayai, Zvitei, hazviri kumwe. Andajinga nani Nungu ndo pana Tiki naPepa naSebastian Daiseko. Iyi iri kuti anga manjese pana Peter naCrispin. Anda Joe munangatwa pana muroyiwa, mawaraidzo, hatirarami, mukora nakahondo. Ndizvo titese zvokuedza kuti ndikuonesei izvo ndikuonesei kuti confusion yacho pairi. Because ndikatarisa kuno anda manjese hapana anonzi Crispin, hapana anonzi Peter. Peter ari anda chifungo, ari mwana wabvukwi. Bvukwi ndiye abara chifungo, chifungo ndiye abara Peter. Apa Peter ari kunzi direct descendant yamanjese. Ndotarisa Crispin ari anda Bvukwi. Bvukwi ari mwana wamanjese. Bvukwi ndiye abata Joe munangatwa. Joe munangatwa ndiye abara Jeromia, hatirarami, mawaraidzo, kahondo, Crispin naMusekuru.
Then totarisa under sharing. Apa kunzi sharing ndiye ana Tapera, Finai na Wilson ndio wanawa sharing kujuliswa ukutotsaga sherede aziko yanati totarisa anonzi Musindizve ndiye ana Matindi. Totarisa Musindizve Chitsuni ndio pana Amos. Apa Amos ari anda Amos ada anda Mnangagwa, mwana wa Mnangagwa, muzukuru wa Mnangagwa ari mwana wa Moweri. Apa Amos ndiani mwana wa Musindizve. Anaona ndizo mazoea zvizozo kuti hamuri kuziva pahistory yenyu. Hawazoenda wakuenda ama differences awo elimination subtraction elimination subtraction apa kune addition kuchikwa addition kuchikwa elimination kuti chatuda chitezei chibude because wakambogara pana Joe, pana Ntirarami, pana Mukora, Tima, Joni, Pano na Faina. Uku wakambogara Usabhuku kuna Tiki wekwajinga, Chifungo wekwabvukwi, Dzingai wekwadzongera, Joromia wekwabvukwi, Tima wekwadzongera, Fino wekwadzongera, Finhai wekwagonzo, Munangatiwa wekwabvukwi, Gonzo wekwagonzo. Was about 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nduwe na family tree. Imwe family tree ine 9. Imwe family tree ine 6. Izvozvo zvotoratidza kuti vanhu havari kuziva. Havasi kuziva. Zvazviri nani kutaura kuti masabhuku akagara i6 wese wachirira kuti i6 wozokonana pamazita ekuti ndiye ari nani wakagara. Ndotototi vamwe vari kuti 6 wakagara, vamwe vari kuti 9 wakagara, vamwe kana vari 9 wakagara handiti kusei vasikazikani nevamwe vari kuti 6 ko kana wakagara 9 ko ava 6 sei vasi kuziva vamwe wakagara. Wozwa pane mazita asutu vapera. Joe harisi kuvapera kune imwe chii
nemwe family. Joe kune family arisikura pia. Joe ndi Jeromia here kana kuti shortcut Joe. Ndi Joe anga Ndi Joe. ndiye munangati. Ko Jeromia ndiye Mwana wa Joe. Akambugara sabu. Ndiye akakacha bayonzi. Aga. Saka si musina umisa umasabu aga. Akamutanga. Atiyani. Alipo. Mukanda bunde. Jeromia ndiye Jeromia. Babo mina iterera. Ndabvunza kuti Joe na Jeromia zvakafanana here mukati zvakasiyana. Joe mwana wa Jeromia ndizvamataura. Jeromia mwana wa Joe. Ndikabvunza kuti Jeromia wakagara muSabhuku here mukati hongu. Ndikati kana muri kuti hongu sei musina kuisa pafamily tree kuti akagara. Pamusore. Ndiye. Ndiyo mandipaka pamufare. Zita baba yanga ni mazita tu. Ingere kuti chii? Atiyani kana Jeromia. Saka imwe wamwakashandisa zita rechirungu rababa. Wamwakashandisa zita rechwana. Izvo zvinhu zvisina kugara pamwe. Awakana mwana. Share by everyone. Ko Tiki munomuziva here? Tiki munomuziva here? Tiki Anomboita sabhuku anga kugara kwaTimba. Wakaita sabhuku here? Alright. Ko chifungo changamire chifungo wakabatira pakafa Joe ndio pakabatira chifungo zvinonzi Jeromia achiri mwana mudiki amboti tunduke ndio pakabatira sekuru chifungo akabatira akabatira Joe ni Gideon nduri Dzinga yanamboyi vakatafuti atibati bayo sabhuku iripo. Pamusore changamire. munhu anobata Pamusore Inaidi afa zvinezvi. Ndiye angopinda kwemwedzi mishoma ngofambisa mapebhake bandopazvinisa. Sidweka kana tutora nyaya kuti kugara mureza kubvisa here kuti achiti munhu kugara zviri kureve changamire tatikana chiti munhu agara kuSabhuku it means kuti utaura kuti munhu akaita substantive achiti ane bheji achitambira mari yehurumende aine tsamba yekuti ndiSabhuku. Vanhu vese muri kunyora maungaine matsamba here ekuti maSabhuku? Kutanga pana Joe chazi because Joe unozi kuma 18 sekura akaberwa kuma 1840 something. Atina history yakakwana ndiye akatanga kubata. Ashifa sekura afa vabapera share. 18 Sekura. Nozvatenda yakazabara Kubere kwa shunga. 1840 munozvatenda ichifamba usiku akazabara tendai mutasa chifamba usiku. Sekuru wedu isusu wazobara chimbadzwa kadzima ndorikanda chimuriwo mukukudzi mukanda pafiwa wese vanhu munoziva kuti 1840 akazabara and 1840 even nyange hondo yemhanda yanga isati yapo. Ende mabhuku akauya nevarungu. Mabhuku akazotanga kuestablishwa 1953 ndo pakaestablishwa the commissioner district commissioner's office was established in 1953 and 1840 atotaura nezvavo the British East India Company yanga isati yatombouya
BSAP company yakauya muno 1890 imba ikarekodi kayaka kachingi chingaira kakutaure hisi kuti waruka wakairi muno imi makutaura yeye kuti mama ako kare Ukurati makarikuwana because book mauzo wanaputasa ndimi makati pashanga but hatikupe 1840 kasita chamuno pandataura pana 1840 pakubereka kwasekuru kwaidzakabekwa manyekwepo because baba wedu isusu angari va 19 zvekuberekwa kwasekuru ba arikwanisa kabereka waMozambique kana kupi kwese tikutaura nenyaya yebhuku sabhuku wekutanga kwaduri waiza ndiye jowa sabhuku izvi amugonunge pamozikaenda kamuzvitizvonozvona zvinooneka aikobatsirana tiri muno sabhuku wekutanga akapuwa nzvimbo namutasi waizani Shumba. Ndi Joe. aizi jo Pamusoro. saka family izwa aditi jo ndiye akapiwa zvese zvafanika panapa mese masimu ekutanga tibatura jo wakabarani Pamusoro ichangamira. izwai baba Natura baba. izwai kana musaite nharo baba musaite nharo ba munhu anoenda pamusoro munhu wekutanga kupiwa bhuku iroro munozwa muchizodzika kweso kwasi wekutanga nebhuku iroro ndiye anenge ari pamusoro zvino imi matifamily tirenyu akatanga nebhuku renyu ndimatura handi akapuwa kwakusina mabhuku ba teelesai asi sekuru wenu unozimatura zvishuwa kana ari kuma 1840 mabhuku angasati achi ayoba munhu aibikira mambo mitombo ndiye akapuwa Yes, Joe. hainotopi bhuku arinomupiwa munhu wese aikuri munhu enovaturika kuna mwana rine rakapiwa pane munhu aibika mutombo ndiani aigadzira guchu ramambo ndiye akapiwa kana ari jo wakabara wanani wanani ndo pane nyaya wana wajo apa ndi wanani wana wajo atinovabatsira ipo varukanirana bhuku ka ndakwasikatudza vabhenefekiti iri comprehensive iri inclusive with the right people mati joe John akabereka atirarami. mati Atirarami. Speni wakapinda wakapuwa bhuku riri akupuwa bhuku isu tisati tatobereka. because joe mwana wani Ndiye Joe baba wepamberi wabereka. joe mwana wani Wamatura. ndo pamunogona nakaiva because imi muri joe mwana wamatura wamauti joe mwana wabhuku Changamira. wanoti mwana wajoe mwana wabhukwi bhukwi ari mwana wamajesi awa maruti chi joe mwana wamatura ari brother yamajesi nzira yatinogona kusenzesa kana tichipanana baba waya tinogona kutanga kubva panana baba ivava tikwanisa kuti vana baba vavo ndovanani tichikwira tiona kuti tinosvika pati osi izvezvo tikona kunga pasina pachibhedhlera hapana chinobva sakaona baba vanafuti baba wako iwe ndiani baba wako iwe ndiani baba wababa wako ndiani andikuti unoona vanza kuti kana murume uyo akapa ari kuti jo azivi baba wake hapana kuti kuenda anzai baba kuzimeona saka vana baba padera nezvii pakati penyu mese apa mukuru kune mese ndiani ipo panapa ndiye baba mukuru wenyu yagara pasi chamo mukuru pane wese sumukai waningini vanyu ndowako vano vanhu vakagara vaningina vesera
Ndimi mkuru ati. Imimi Caston, baba wenyu angara. 15. Angara ni? 15. Mata ni zaidi? Zara ujana? Castle. I'm under Jinga. Caston. Akamuona zvaduda kuti mukanotarisa panapa Caston wandina yapanapa Caston Moses nduna Caston Moses ari panapo. Caston Moses uyu mwana wa Hatirarani. Matarisa pane rimwe. Inini ndo vandatarisa pana Jinga, pabungwa, pana Tiki na 15 na Sebastian. Caston aripo mwana wa 15. Right. Which means kuti mimi kubva pane munhu wamutaura ka muri number 1 2 3 4 muri number 5 ndizvo muri number 5 zibva pa number 2. Alright, ngasidai baba wenyu ndi 15 handizvo. Right. 15 baba wake ndiani? 15. Ndi Jinga. Jinga ari mwana wani? Ai mwana Wani? Pagozo. Ari mwana wani? Wakutoyera ngapeka. Bana Manchester. Huh? Yes, because according to this one, Muruti Mimi Caston, paper it, Makati Mimi Caston, mwana wa 15, mwana wa 15 ari mwana wa Jinga, Jinga ari mwana wa Manchester, Manchester ari mwana wa Matua. Saka polo wakamira wapanere waningina. Welaini ramataure, wanono ali hapa. Unatutega zokuri. Wanono wakamira kuna baba wake. All right. So Kate, all right. 15 andizga. 15 nakabarwa na Tiki ndizvo. Tiki na 15 na Sebastian tasitaise. Ndo my brothers. All right. Tochuya panava. Pana ipo group ini. Tiki akagara according to this in. Then taise abandi Tiki chita akagara. Hizo. Tiki chita akagara. Kati mbei musabu hili. Uwezi pana kama. Tuenda imba ya Gonzo. Ilipo ile imba ya Gonzo. Imba ya Gonzo. Ilipo ile. Wana mandinda na natapera na finai. Wana finai. Ndiwe tutora Saka muzi mazali. Masakani. Finai, aiwa, ndotwari. Finai. Muria wana finai yoni. Sumuka finai yao chikadua tura. Ndodo kukuze finai. Apa kiuta wa finai. Zoto kanu kwa aiwa, iwewe,
iwewe uri Finhai mdogo andiri, uri mwana wa Finhai mkuru. Finhai mkuru ndiye brother yaTapera naMandinda, ndizvoka? Asi Tapera unomuziva? It's okay, hazina problem. Urayai ndiye sekuru yenyati. Urayai ari mwana wani? Tirikutaura Urayai abara Tapera naFinhai bana baba. Ndiye sekuru Urayai. Ndiye aliye Shere. ndiye Shere. Shere nari mwana wani? Kutaura saka chifamily team chaMadibaga chitauri chii. Because according to the family team yaMandipa Farai iwo. Matura ndiye abara Shere. Shere ndiye abara Finhai. Anditi naTapera naUnso. Ndizvo. Anditi. So which means Joe amutaura. Shere ni munin'ina wa Joe. Munin'ina wa Joe. Ndikubvunza kuti Shere munin'ina wani? Wa Joe. But ini anditaura munin'ina waJoe. Ndati ndoda line yaShere. Ndiye yacho. Shere aiwa. Anomira yeye. Bambo, ndisai mani. Ndikuti nini ngati mwana wa Farai? Ndikati Farai iwewe. Anditi ndoda line yaFarai. Ndikutaura iwe Farai uri pamusoro. Mwana wako pasi pake. Mwana wake pasi pake. Mwana wake pamusoro pake. Saka iwe ukataka kutangira pasi apo. Tikutangira kuti atanga ndi Farai mukuru. Kwakauya mwana wake Joe. Joe vabara George. George vabara Timothy. Timothy ndio line yako iwe. Haisi yekuda kuenda kusaida ndiko kuti mukwanise kugadzira chinhu ichi. Mukachimixa zvamuri kuita izvi hachiitika. Muona because kwana musoro uno andisika ukatotaisa already yakunoti Shere ukataisa kuno kuShere ndiani? Angautona uku kunani? Kuna Gonzo ndiani? Gonzo ndiani? Kana kuti Chipupuri ndiani? Sekuru mukuru Gonzo, ni sekuru mukuru wepadera. Sekuru mukuru ari mwana wani? Mwana wani? Because penyuka pa family tiyo ndi papa hapana Gonzo papa. Hapana buwe Chipupuri papa. Asi kana uchitomuziva iwewe sei usinaumisa pa family tiya? Changamire pamusoro ishumba. Mira bambo iwewe. Inoti sio unomira. Iburu unomuziva kaGonzo ndisekuru andisi. Asi pa family tiya sei usinaumisa? Uyo Une mweleko. Iyi family tiya ndiyo ndi pale. ndiyo Asi hapo pa Gonzo. apa Asi unomuziva. Chaizwa kuna sekuru Gonzo. Sei usinaumisa? Chipupuri iliwa paona. Asi msemu sinaumisa Chipupuri apa. Imi muchozwa kuti Chipupuri atone bhuku. Mapiri wachakaita na baba ndio manyoro atakaita. But ukataisa kunuka iyi family team itori naTapera naFinhai ndiri. Yobva yabva yobva pana Urayai. Baba Urayai yobva ndi Chipupuri. Gonzo Chipupuri ndiye baba wacho. Gonzo Chipupuri ari mwana waManjese. This ndio zvinotaura. But kuno Chipupuri naGonzo hawapo. Manjese hadi kuti haapo futi. But you know them. Uko Manjese alipo ichangani. Manjese kuno kwati brother yaShere. Uku kuno uku Manjese uruzi ndiye baba waJinga naGonzo naDzongera naBvukwi. Bvukwi unomuziva here? Tidunye baba ichangani. Ndati Bvukwi unomuziva here? Asi kubvuka notaura. But kana uchiziva kuti asi kubvuka notaura nezvako. Pa family tree pako haipo hapo sei. Kana uchitoziva kuti anotaura nezvake. Saka sei pa family tree yako iyi asi kubva. Patata basi wachangamira na baba. Anga basi ari kuti all right, it's okay. Garai first Mr. Fast. Guys, ende mogare pasi esifemili chimbosiyana ine madifference zvenyaya kuza kunaka mupenzi. Go back and sit down. Mugadzira wanoziva leader vasingazivi.
muite kama kune chinhu chiri state zvamakuita zvese izvi you are distorting history. Ndakaitwa batsiri ngodziza maoko panogadzirwa family tree chakakosha kuti kuziva kwazvakabva. Handiti wazhinji mune muri anonzi masub houses. Inini naOliver hatigonomira sedzimba tiri imba 1 kuti abarwa namai 1 nababa 1. Handiti kana muri 5 brothers hamugoni kuya kunomira izi 5 houses panapa. Zvinofanira kubva kumusoro-soro kwazvakatangira. Handiti kune mine dzimba 2 kana 3 chete dzinochinjana sabhuku. Saka kuwanda pambacha kuna zvinodini zvinobatsira bozokora makawanda makamirira just one family. Handinonzwisisa. Saka muri panodzoka munatsa kuziva kuti sekuru vakatanga vati mahanzani vataurwa akabara vanani kana abara vakomana 3 tomisa dzimba 3 idzi kuti 1 2 3 wakagara ndevapi totowaisa magrupu iwo ndizvoka zvapesera kupi zvakuda kubudisa sequence yekuti vanhu vakazvarwa vari kuchinjana ndevapi boza zvinobva kuna mukomana uyu wemumba yamajabu zvipinda pane kuti mukomana wamavajabu makuzviti maadzimba. That would be very wrong. And but you know this dot apa zvizobudisi picture iri straight because dzimwe dzimba pana mwana opinda kana kafuwa vamwe opinda kana kachi kawani vamwe waura kwachinza towaziva. Handiti Right, saka zvatakuita I think you need help. Yes, Shumba. Damzuri chitira na sekuru wangu walipo afterasa kuti uruhire andisuziva vasina ruendekedzo kune wakuru wavo kwanofanira kuzwa information yekuti bhuku zvakangofamba sei inda imwe shungu ine wakuru wachirikusere wavanoisa kusaidi pavanenge vari kugara kuti varonge family tree kuti vape nhoroondo nekufungidzira pamwe kuti vanozonga vari kuita zvisingadi pati yeimwe but vane rongo rakanaka nekuti kune tendere dzimwe dziriko harava dzinoziva history zvakanaka-naka dzisisina kana nebasa rekuti rinoda usabhuku hwacho kuda kutosiyira direction kune vanana. Saka ndandikumbira mambo sewefadhi amuri kutaura kuti neyangaitwa wefadhi yekuti vanhu havadzokerese zviri kufa vanodaidza vakuru vavo vagare vapiwe guidance yekuti bhuku raikabva pati sekutsananga vanokuita inobva pati vakakuta vari kunikovarikovarupenyu vanoziva kuti bhuku rakafamba sei kusvika parenhasi mazitama. Right, thank you. Pamusoro dare rese isusu tatoshamanga zviri kwadori yauya panapa takakura isusu mukati memusha wedu takabatana baba ndibaba tete nditete mai ndimai kana izvo makaona ngozi yakanga irudisa mwadomu angakamirira ndi baba uyu handiti kana aibvati kana nyenga wakarohwa uye tibatsira tibvise mhuka yapinda mumusha asi nhasi chishambiso kezveku chakuti wapwereta kusungisa baba. Saka isusu tiri kukumbira mhuri yekwaduri kubatana sezvo zvakaita dzinza redu hanzvadzi ihanzvadzi tete nditete baba ndibaba isusu tiri kukumbira kuremekedza baba ndipo tizwe history tikasamirira kwa history isusu tikatotirumba kwachifungo batandonyora kafamily tree kedu tega. Saka totichangamira magona nekuti wadzokere waziva wakuru wapiwe history kuti tione kuti wana wachaberekwa mangwana seuyu waziva history. Hani mazuva kutaura kuti sekuru hanimuziva shuwa hatimuziva asi kuti wana baba wangu adi wangu waziva. Isusu takandokura patakabarwa isusu takakura kuna baba yedu Jeromia baba we ndiye angarisapo Zimbabwe yadi yasununguka uchienderera mberi tinoziva masabuku akazogara anokwana kana kuita 5 aho masura atidini hatizivi. Saka ndizvo zvino zvakumhanya newapwere. Saka toti mwari tachangamira
ngekuti wadzoke waziwe mutemo nemagariro aita kare mwachisa shoma. Abautaura ndiani mani? Abautaura? Ndimai Nyamuru, Jessica Lulu. Pamusoro Changamire, ndinofunga Changamire munoziva kuti munhu akakurapa iduri ndiani. Vekutanga tichitaura ramba tiri padare titsanangurire paiti akumari pachodza njema pakuchena ndipo wakarapa mutasa zisari kuti chipupuri ndibvunzire kuna mumwe wakuru tirabva kuti tapiwana mutasa taita sei rekubhetenya kuti bhuku ratakakuya kudhara before tsume makatipe tibvunzire kuna baba kuti chipupuri pisi rakabva kuti Bunzona baba existe. Those are not promoted on the past. It's very it's up to this as you could each not because guys let me tell you what. Apana chakamboshata kuti kana matadza kana masikapi kuti guys adifuki pano matuki. There's always room for you to start again. Start again kana musuzezo munhu. Start again moto gadzira structure nyowani kuti guys this is now what you want. Yamunozwisisa mese. Not kuti murambe muchida kuramba muchiti because this is about history. And saka history dzacho kuti vamwe pamuda kutaura history yacho vamwe history yamuda kutaura vamwe wanga watoripo. Asi iwe uda kuenda kuita research. Asi umwe anga atoripo. Andikaona yacho kwende. Kuti umwe anga atoripo akararama muupenyu muira iyoyo. But iwe uda kuno research muira iyoyo kuti uye kugidzana nekuti. Ndo chamuerenga. Andikaona hazviiti dzikisai maoko pasi. Tiri kuti izvo zvatinoda. Tiri kuti go back as a family. Chimbosiyai madifferences yamwinawo. Ndokuti there are a lot of differences. Ari hapana madifferences akawanda. Yatiri kutoona kuti vanhu ava pane kakusawirirana kari karibu. Isiyanai naizvo. Chimbosiyanai naizvo. Endai mugare pai pasi as family. Then moita one document. Moita one document. Ramunowirirana mese rozvishwa guys this is what you have. Ndoshata kushandisa. Then from there bakutenda mberi. Because you can't be masabu mese same time. Azviti. Kunda sabu one thing. Saka muri chain mese mnaita sabu one. Azviti. Nzvimbo yachini. Andamona. We can only have one sabu at a time. Saka tuti ngatishu chiri correct. Mugadzira anogadzira zvawanoda zvawanoita. Ndimi varidzwe chi wechu. Zvamawirirana imwe wanaduri. Isusu ndo zvatoita sei? Ndo zvatoto. Ati impose zvedu zvinyowani. Zvamawirirana imi mera netsika dzenyu zvamunoziva. Ndo zvatinotora isusu. Ndo zvatinoshandisa. Wanogona kugarisana iri chimba waitaura. Hapana chinomboata chodwadi. Wagara. Ukwana utadza kugara nevamwe ka. Zvinhu zvichataurwa nevamwe ka usipo. Izvo zvoto zvachatora. Hapana, there's no room yekuti motazvina ndeni kana pari kuenda vamwe ndemugari navo itanai nharo kana uchaenda pama kudhonzana ndebvu dhonzanai ndebvu asi mapenzi aripo papo moti sori wakomana chinhu chedu ndeichi isu ndo zvatikureva hakuna kusiri hondo kusina hondo babo hakuna babo nyaya yekutonga babo munhu baba wake wafa nhasi ini ndafa handiti kwandorikanda kunotobuda wakandorikanda wafa hake uyu asi ndewedu futi umambo hauendi kune imwe mhuri hauendi ba ngewedu futi asi aruziva kuti James wafa keyo kandorikanda ndini futi ndautopinda ipopa zviriko zviriko asi tiri kuti isusu it's not necessary chingoripote cheuzoda guys muno muchadii chapfuura asi kuti chipfuure ka munofanira kunga muine pamakawirirana kuti chichapfuura sei amutomboitira musi patisenge zvamutoita izvo mutoita izvizvi Muzukuru nozvitori. ichi chinoenda nemuzukuru ichi
Nakamona ruta. Ini ndinotsigira mupepa iyi. Pepa iro mukona takadaiso. Wana baba vedu vakaberekwa vari 4. Wabva kuna Matura vakauya Manjese. Nditi Manjese ndio abereka mhuri yatipapadzura nayo. Tiri wana wemunhu wani mukona takagara munhu tiri wana wemunhu wani chai. Apambo kuna mhaswa kuti vai ungwe pakati. Wana baba vedu 4. Waberekwa sekuru Matura wabereka sekuru Manjese. Sekuru Manjese wabereka wakomana wake 4. Wakomana wake 4 ndio wani mhuri dzomuri kuona dziri Saka dzimba ifo. Dzimba ifo. Saka kana vanodaro hautanga kugadzira ndo zvamavo. Dzimba boys vakagara nevapi, vakagara rini, zvapedzera pati, zvavoenda kapa. Ndio pane kupapadzurana manje. Vakapedza nyaya idzi. Mira, tiri andina mukona pane challenge. Pane challenge ndepekuti mhuri 4 dziripo. Asi mhuri 4 dziripo. Pane wasisaziva kuti mhuri yedu pa4 idzi ngeipi. Saka because nekuti munhu azoziva mhuri yake pake obva akaka nhawe. Saka chiripo ndechekuti tinoda kuti isusu pa the 4 families people agree to the 4 families zeshuwa idzi mhuri dzamanjese imhuri dzamanjese. Andika let's establish the 4 families zacho ledzipi. Andika then tochitracer family imwe naimwe kuti iyi ningi mhuri dziri uko ningi dziri apa. Tikadaro cheni zvatodii because chatiita kuti isusu usabhukwa mumwe mubva kubva kuchi family 1 kuchienda ku2 kuchienda ku3 kuchienda ku4 andika wodzoka futi kuchi 1. Asi mafamily ari pasi apa ndo hakuchiziva manje kuti aiwa tiri tapa nhamba tageneration number 5 andi zvota generation number 5 kuno it means kuti mafamily wakomana wasara ndiJohn naPeter na Tobias nani wadapa. Saka mkuru ndiye Tobias chitirwa na ndingi nani. Saka chakufamba sei kuno chakufamba chikabva mu chikupinda windows the next family ndizozo yasemchi generation andika chikabva kumukuru chakopinda kumukuru wepa next chopa pamukuru wepa next chonopinda mukuru wechi wepa number 3 chopa mukuru we number 3 chonopinda mukuru number 4 chodzoka futi kupi 1 andikamba chachiri ku number 1 mukuru mkomana chakupinda pa number 2 ubva chopinda futi number 2 chodzoka futi chapa number 3 chiri chodzoka chamuchi mu 4 chapfika ku end andi chakutanga futi kuti 1 apamboiti damudzi. But nyaya iripo ndekuti hondo yenyu hombe ndekuti munhu umwe naumwe wari pakati penyu vanhu havachazivi kuti pedu chaipo tiri wani. Saka tikaziva kuti sekuru wedu isusu ndinhingi matoni hausi yenyu. Imwe hausi ina nani wana nhingi, imwe hausi ina nani ina nhingi. Kuzogadzira kudzika kuzasi it becomes easier. Because patotanga patanga kuti wari kuti from Matura tikuenda pana Manjese ndipo wakaita 4 families. Iyi yati from Matura to direct to the 4 families. Manjese aiwa arutozise brother. Yes. And ukataisa pane wataurwa warapa pane umwe munhu zita ratoiswa Bethlehemeo. And Bethlehemeo uyu aruzi mwana wani waMatura. And according to this family tree. But ukataisa kuno Bethlehemeo handiri kutomuona. Musana ndikuto raisi. Bethlehemeo ari anda Nyanzero. Aruzi mwana wa Nyanzero. Uku kuno aruzi mwana wani? Aruzi mwana wa Matura. Mwana ndikuto. Ukaruzi mwana wani? Wa Nyanzero. Ukaruzi mwana wani? Wa Matura. Those are two. Let's correct this thing. Munhu umwe naumwe aine paposition yani yake chaiyo, then from there we can argue. Yes, sir. Pamusoro changamire mudari. Ini ndiri kufara kuti ini ndonzi Tamuka Suri. Sekuru wangu ari Dzongera.
baba wake ari Manjese Matura. Those are going to say what doing. You must give us a lineage. I didn't know. Yes. Ndichitaura hangu padare nyaya yefamily tree tikangori taitaura kubvira kudhara kumhuri, and inini hangu ndakaita a keen interest yekuti zviitike izvozvo. Saka I even took you upon myself. I think from ndichikuenda ku high school ndaitobvunza vana mukoma wangu, vana Jeremiah, vana Adrana vangari madzikoma angu, vana Crispin Mukora madzikoma angu ini, vana baba Dzingai, vana baba Makaha, vana mukoma Baud anotedza nawo. I had that interest, and that information ndakaicompile. If recently ndakaenda kuna tete wedu wakarwa kwaSamanga ndichiconfirm mukoma wachirwara, mukoma Finai, the last sub, ndakamuvhistira inini ndichimubvunza ndichirekoda everything. Ndakaisa zvinhu zvose pa1, but ndaiziva hangu kuti ndogona ndakabvunza nzero dzinosiyana, ndakasa together. Ndipo ndakataura kuna mukoma, ndiwo baba wasara, tikati baba dai madaidza mhuri yenyu tigadzire chinhu chimwe chete. Handira kuti this is the final, ndakati it's a draft, nokuti matonderere anoita mukorori wangu Farai kana sekuru wake akambotaura naye pamwe ina handina kutaura naye, and munoziva kuti most of this history is oral. Saka input inobva kuna uyu kune uyu pavaka chinhu chedu chiti 1. Saka when I read this draft takati ngatisangane muna December, I remember it was the 26th of December last year. Tichiti akomana tane chinhu chedu ichi tochigadzira chibude, it must be all inclusive kuitira mangwana. But I was just surprised. But just before I finished reading this thing, before this thing was finished reading, there was commotion. People like, no, I think Panama agenda. But whatever agenda it was, which I strongly felt, it was knowable. But I was saying, guys, even can I book regards to it? And I knew that this family tree is the one which was going to form the basis. That is book. But there was just promotion. And this remained family work in progress. Even up to now, I'm just surprised with the information in Papa. No corona way. Ini pango painopindirana pamwe ipindirana mamwe mazita wanasekuru wangu mazita mwaizi Joe kana stroke munangatiro zvaiitika izvozvo. Indogona ndizvo ndakanzwa, but iwo kana uchinge wakanzwa really consider the thing and come up with one thing. Don't chingoya pana kuti chakamira baba paduri. And I can even tell you kuti even that really matara kuti kuna vanadiro vari kupinekupineku. It I know from my research, okay, sekuru akatanga ari Matura akabereka Manjese, angaida brother wake baba. Akana brother wake akazoenda ku Betania, mukawapa kugara ainzi Mandisengurudza ndiye akazobereka vana Matura Junior, vana Katandika. There were 2 brothers. So this is the history which I have, which we can benefit the family. Yes. Asi maakuda kutanga kumedza kusati matsenga. Ndio mtaombo ita. Saka tanga imatsenga okubata.
Kana noti kuchiroga meeting iri padhuze. Ndichakutumira mukomana achauya. Tipe date wanadurira muda kusangana. Ndichakutumira munhu achauya. Kuti vakubatsirei kuti family team ire zvakaita sei. Then from there tochita chimwe tochizotsabu zvakufamba zvakanaka. Because takadai so.